So Sabhuku taura inyai sasabu. Sorry, ini ndindaga mangari ya murume. Murume yasi mbuku mangu sabu. Murume yari kuya mbuku mangu achitema huni, achita marashi. Ndakamutsiura rwokona kuita rutatu. Achita izvozvo. Murume yari kuya mbuku mangu achienda kuminda yevanhu achitora mari kuvanhu. Ane varume vaviri vakatora $20 achindoro kugadzisa mugani haana kuzvigadzisa zvakanaka saka ndakatoona mudzi wepurazi akati no chigadzirisai vanhu ava migani yavo tagadzirisa migani yevanhu vaya yamira zvakanaka. Murume yakazoita audio nemunhu womubhuku mangu achiseka zvandaita kuti zvaitwa naSabhuku yeye hazvisizvo. Rodhi yari kudai rinobuda kuConcession Farm hapana rodhi ipapo ari kugura mundo wemunhu. Saka vari kutema miti vachiita marasha zviri pagirawundi parizvo zvinotovapo. Munoitwa ani baba? Ini ndinoitwa vabhadhara mari endare. Munoitwa ani? Tamirira Shisvanda muCharida. NdiSabhuku vari kutaura vari kuti pagirawundi izvo zvatiri kutotaura kudai marasha anotovapo. Bamba pangu mambo pamusoro idare. Regai nditese ndinodaridza nyaya. Ndozvandiri kutaura kuti bamba pangu nguva ino hapana chinhu chakaita saichocho hachiwanikwi. Nguva ino hapana. Unongori musha. Zviri pai Sabhuku zvamuri kutaura? Zviri pakona yemunda wangu, munda waMagundano. Ende ndini ndakavavandira ndavatsiura kaviri vakapedzisira kundidaira nemuridzo ndiri kumba kwangu. Ndokumva ndazoona miti ichingodonha usiku ndigere pamba pangu. Ndokumva ndavavandira baba ndakavashaya. Mangwana masikati ndinavo Magundano takawana baba vane mudzimai wavo nekamwana kadiki vaine bhaketi vakamira pamiti. Ndikati yesi ndakubata ndakutsiura rongani vamuCharida. Saka zvoreva kuti hausi kuteerera kairo. Ndobva anditora ndobva taenda pasaidi naMagundano mupurisa waSabhuku wangu. Ndobva tataura nhau yababa ndobva vakumbira ruregerero. Vakanotora 3 days vari kumba kwavo. Vakauya kumba kwangu vakauya vachitora Magundano vakauya kumba kwangu nemupurisa wangu. Vakati Sabhuku ndokumbira ruregerero. Ndikandoudza Sabhuku wava kuti akumbira ruregerero ndodini zvikanzi zvakwauri asi ratidza kuti uri Sabhuku enda naye kwachief murume uyu. Asi ndakambogarira nyaya yapasi asi zvakazondirwadza kusaka ndisimuke. Murume uyu ari pana zvatati zveland distribution ari kunodzivisa mwana akatengeserwa munda naSurprise. Ivo pachezvavo vanombori chii? Natari haasomubhuku mangu. Mbuku ndomubvunzo wangu. Vanogona nguva vasiri vemubhuku menyu. Chandiri kuedza kubvunza ndechekuti vane musha here? Vanei chiri kuvapa simba rekuti vange vachiita izvozvo? Ndakazama kumubvunza asi handiri kushaya simba racho. Alright. Mhosva mbiri dzamuri kupomerwa. Mhosva yandinoda kuti ndishate nayo yekutanga. Purazi rine muridzi sekutaura kwamuri kuita. Isusu chedu ndiSabhuku nevanhu pakaungana vanhu tinoisa Sabhuku ipapo kuitira kuti tsika dzedu dzechivanhu dzichengetedzwe. Handiti ndizvo? Tiri kuti isusu baba makawanikwa here muchiita zvekutaura naSabhuku vakataura nemi. Sabhuku vakazochienda kuno umwe Sabhuku umwe wavo kunoendwa kubhuku kwenyu imi vakataura naye Sabhuku. Imimi mune zvamuri kuramba here? Kuuya kuno munovinga zvinhu zviviri. Munogona kuvinga kuno kuti muzotsiurwa zvichienderana nekuti Sabhuku anenge aona kuti yakundikana
kukutsiurai woti regedzai ndiende nemunhu kwamambo mouya kuno tokutsiurai mukabatirira mukutsiurwa takutopfuurira mberi nekurarama zvakanaka. Imimi muri kuramba here zviri kutaurwa naSabhuku? Pamusoro idare ramambo apindure mibvunzo ndozvandoda kutaura. Panhau yaSabhuku pane zvimwe zvandinogamuchira asi zvimwewo zvinoramba kuti ndizvigamuchire. Ndanga ndichifungidzira kuti kana manzwa anobvunza chirungu handiti mapawa ndati zviri kutaurwa naSabhuku wangu zvekuti muri kupisa miti muchiita marasha. Muri kuzvibvuma here? Zvinorema kupagamuchira mambo nokuti pano pavakandiwana ndichitema ndakanga ndakumbira pamucheto pomunda womuzukuru ndakangoti munda wake ndakambokumbira matanda kwekutanga ndikatema matanda wokuvaka ndopavakandinzwa ndimucharida akati hamunongoita musina kuuya handina kufunga kuti munda uyu unowambuka ndakangoti chitemere wakanditi musoaverengera muzukuru wangu uko hakuchina uriko chava padliwa norukova kakaita kana kutumba saka ndichindotema ndakarespekta uri kumucheto ndikamukumbira akanditendera akandoita ndichingoti ndipake ndiye uri kumucheto handigoni kungonoridza demo paya saka ndadzokera zvegwepiri ndiye munhu wandakashuma zvichiriwo ichocho ndichambondodai akati aendai mundoita handina kuziva saka ava ndobva vakazorosika Sabhuku vakanditi mumunda mava magundari kana ndodibatsirane nemi miti neuswa nezvese zvinofamba musango hazvisi zvemunhu iyeyo wamuri kufunga. Kana chitemerere wacho chake ipurazi nebhizinesi ranenge achiita mupurazi handitika asi zviwanikwa zvinowanikwa munzvimbo iyoyo zvese ndezvamambo. Saka mambo manje ziso ramambo harigone kuona kwese. Tinozoisa maSabhuku edu. MaSabhuku edu aya manje ndochengetedza zvinhu zvamambo. Handiti mapoa. Kureva kuti mambo ndiye anopiwa report naSabhuku kana pasina headman. Handiti mapanzo. Kutraditional leadership kunongori naSabhuku headman namambo. Handiti mapanzo. Saka isusu chatoda kuti tikutaurirei musazotumwa kupara mhosva muchishandisa nyaya yekuti hapasi paSabhuku. Handiti mapanzo. Kana pamba penyu pamakagara chaipo chenyu iploti maritenga nemari kana kuti maripuwa nani handitika mukasachengetedza zviwanikwa paploti penyu kwete apo patiri kutaura nezvapo penyu kuda kutaura penyu munosungwa namambo motongwa mobhadhariswa mombe namambo. Pisa sora tema miti kungochera makomba zvisina kwatiri kuenda munosungwa nemutemo wamambo wekuparadza zviwanikwa moripiswa mombe. Handiti mapoa. Saka nhasi ndoda kutenderana naSabhuku wangu kana kuti ndoda kutenderana nemaSabhuku angu nemi kuti imimi ndimi makunobatsira vasati vauya kuno. Handiti mapawana mutongo wandiri kukupana ndewekuti chibatsiranai nevasati vauya kuno. Handiti kuti varume tinogona kutadza nekusaziva asi mangwana zvinozotisvitsa pasina kunaka. Imhosva kutema miti, imhosva kuchera makomba chisara akadaro, imhosva kupisa hunde yemuti muchiti tiri kuita marasha. Handiti mapawa. Tikatora nyaya yenyu tikakuisai kuForestry Commission kana kuzonopedzesera ndakuendesai kuEMA mukapuwa tiketi nepapurazi munotizapo. Handiti mapawa.
Saka mauya kuno manje muri mumaoko emasabhuku angu. Andinoda kuti ndo hama dzenyu dzamuchagarisana nadzo kusvika taparadzaniswa nerukundo, kuti kwatakagara kuyawo ndo kumamisha kwedu. Handiti ndizvo. So chinhu chakakosha chandinoda kukumbirai kana mamusina irespect nasabhuku. Handiti mapanzo, remekedzai sabhuku wenyu. Sabhuku ndatema panapa ndichingofunga kuti zvandakataura nevaridzi vepano ndatopedza, sorry. Asi kuwirirana kwandandaita nemurume ndiri kudawo zvitanda zvangu zvekuti ndidai. Handiti sabhuku vane njere havarwisane nemwana, hazvininipisa kana kuzviratidza kuti aiwa ndakanganisa nekusaziva. Munhu akakanganisa nebwoni kuti ndoda kuona kuti anondiitei, sabhuku ndiye anozonopedzesera akuita ustabhoni hwekuti hatsiurike hadini. Saka shamhu dzenyu dziriko kuno, nokuti isu hatina mbimbo mberi kwedu seumambo. Chinhu chikangotadzikwa tikangosora kuti munhu aramba kutsiurika, tinoisa mutongo. Maona manje? Yes. Saka ndoda kukudzoserai kumba nechirango chekuti endai mutange kuremekedza sabhuku wenyu, moremekedza sabhuku wekune rimwe bhuku. Handiti mazuva ndichitaura zvamambo, muvakidzani wedu mambo vane dunhu ravo rakangofanana nesu. Handi munozvinzwisisa, rakangofanana neredu. Ivo ndimambo, isuwe futi. But hatiti munhu akakanganisira mambo ava otizira kuno toti munhu wedu, aiwa tinokubata toenda newe kuti hendei unorangwa namambo. Handiti mapawa, ndiwo mutemo zvaunotaura. Saka imimi ndimi vana baba wemisha yamuri kutaura. Mukasada misha yenyu, tinoda vadiki ndivo vawanikwe vachiita mhosva dzekutema miti. Imimi vakuru muchirwisana nevana kuti kwete, mutemo hautenderi, zvinosungisa. Ukaramba uchidai ndichaenda newe kwasabhuku. Ukaramba uchidai uchapedzisira wasvika kuna mambo. Ukaita kudai uchapedzisira wasvika kumapurisa. Handiti mapawa, ndokuvaka nyika yedu ikoko. Saka ndoda kuti imimi patsananguro dzasabhuku dzavatsanangura hadzidi kugadziriswa dzichinzi pane zvimwe zvakazodai, pane zvakazodini. Kana pakaparika mhosva yekutemwa kwemiti, ndo yatakudetserai kuti tikutsurei kuti imhosva yakakwana iyoyo. Handiti kuti muti uzotemwa une matsamba anoshanda pauri muti iwoyo kuti uzotemwa kuiswa demo kudai, tingangozvitora zviri rightly, but zvine maprocedures. Unotori nepemiti sezvatinongoita mombe zviya. Mombe ndeyako, but pane umwe munhu anoti ndoda kuona kuti mombe yachona iyoyo yaberekwa muno mudanga here, une dzakazodii, zvawatengesa iyi nemavara ayo nenyanga dzayo dzasara ingani, ndedzako here? Unondibvunza kuti mombe dzangu dzasara ingani. Mutemo watete tichitevera, handiti ndizvo? Saka endai munochengetedza mutemo, endai musingavengane nasabhuku kuti wakandiendesa kwamambo. Handiti mapawana, haana kukuuyisirai kuno kuti mudimurwe musoro, akuuyisirai kuno kutsvaga kuti muvake ukama hwekuti muwirirane. Nokuti mukaona vanhu makunopotera kune umwe munhu kureva kuti matadza kudii, kuwirirana. Saka ndinoda kuti inini ndakukumbirai kuti sababa vemumusha, sabhuku hachisi chinhu chakashata. Ndimi munotoita kuti simba rasabhuku rivepo. Mukabatana nasabhuku wenyu muchachengetedza environment yenyu. Saka ndo chikumbiro changu kwamuri. So sabhuku wangu akuunzai kuti ndizokukumbirai kuti endai munoshanda pamwe chete muchiwirirana. Handiti ndizvo? Kwete kuti sabhuku weuku kwete. Sabhuku ndichii? Sabhuku. Zvanga zvamuri kusainiswa ipapo hazvo kuti mabhuku machinu zviri kutaurwa kuti achitaurirana nyaya yakati.
sabhuku nyoka huru haizvirume. Mwana akatadza anonyambudzirwa. Kunyambudzira munhu ndo zvamaita izvi, kwete kubata shangu tichiisa pamunhu toti tanyambudzira munhu. Iyoyi stage yamatora iyoyo ishamu pamwana. Handiti mapona yakuda mwana akachenjera kuti zvinhu izvi ndakaenda kwamambo. Imombe zvatiri kutaurirai. Mambongezi vakabuda kare mudanhi mubepa vachideclare kuti mudunhu mangu tikaona munhu anotema miti imombe, tikaona munhu achipisa sora imombe, tikaona vanhu vanochera makomba vanotora ivhu kuti kunovakisa vachisiya nzvimbo idzodzo dzakadaro imombe. Handiti mapoa. Saka tinokutongai tokuchaja imombe. Hatikumirirei kuti mozotipa pamunenge mawana, tinouya totora tega. Handiti mapoa. Hatidi kudaro. Handiti mapoa. So nhasi tapedza nemi sabhuku. Nyoka huru haizvirume. Batana kwenyu semasabhuku, batanai navo ivava muvadzore. Mati ndisekuru venyu? Munotaura navo sasekuru. Sekuru murume mukuru haasi wokupota achijataidzwa. Torwa uchiendeswa kumatare dzimhosva, uchitorwa uchiitwa sei. Rimwe zuva munoenda kudare mukatadza kuzodzora. Dare ndozvarakaipa munozvinzwa. Sekuru venyu musavanyara. Tauriranai navo. Chakaipa chakadii?